Killer Music. Auraya Metara wainditamba ungefora uchindisema kunge nyama yakaora kupedza nguva ndakatoperera ndisingazive uri kumanya nematara ndotenda Mwari kuti una kundizora nhumbu waina baba atove mashura apa mapiritsi futi wakutora wakuti ndeyangu wakutondinyepera waindishainira ndikafona waisandidaira wakundifunga nekuti zvakumomotera asi ndiwe wakutanga kunditekstira nyemo waindishainira ndikafona waisandidaira wakundifunga nekuti zvakumomotera asi ndiwe wakutanga kunditekstira rudo ndiparadzai hakuna lafu yakadai kuita kunge ukuri pamazai aingondisiya ndingori bwaibwai asi ndine mubvunzo wai